Mune mumwe musha weHarare munogara vamwe sekuru vanonzi vaGwarimbo. Sekuru ava vave vechikuru zvekuti havaone chipo chavainacho chichikwanisa kuvapa raramo semamwe mabasa. Ukasvika pamba pavo panogona kunge pasina varapwa, asi chinonakidza kuona musharukwa uyu kusasiyana kwake nemishonga yechivanhu. Wazonyanyogara navo ndipo paunozoziva kuti anosvikirwa. Vabatsira vanhu vakawanda kunyanya vanoda kusvitswa midzimu, vane zvirwere zvegomarara uye zveminyama yakasiyana-siyana inokonzerwa nevanobata-bata mumhuri. Vanoshungurudzwa nezvikwambu vanonyanya kuvengerwa nevanhu kuti havadi kuita go back to sender. Regai tigare navo pasi tinzwe kuti vanobatsira vanhu sei. Inoitwa Sekuru Makombe. Ndakatanga kurapa mugore ra1980. Hosha dzanonyanyobata nadzo kazhinji kusududza mweya yakaita, mweya zvikwambo, mhepo dzekusundwa nevapenyu nemweya yengozi. Asi kana tiri pangozi handibvise ngozi, asi kana ichinge yakasundwa kwauri yakaparwa mune imwe mhuri, muri wedzinza rimwe chete, ndiye anokwanisa kusundurudza ndidzosera mumba mainenge yakabatwa. Mabasa andinobata. Ko tinoona vanhu vanogona kunge vachirwara nezvirwere zvakasiyana-siyana. Pane here zvimwe zvirwere zvamunokwanisa kunge muchibatsira? Zvirwere zvamunokwanisa kunge muchibatsira, ndinoti kensa ndinobata. Ndingati vane asima ndinobata. Kana muchiti kensa mune muchirwa yakamira sei? Kensa tireti nhuta. Pane dzisiri dzamwari dzokonzerwa nemweya wetsvina. Tineti tosudutsa mweya iyoyo, munhu okwanisa kubatsirikana. Saka munhu angazive sei kuti iyi kensa iyi mweya wetsvina kana kuti iyi ndeyamwari? Chinoitika ndechekuti unokwanisa kuenda muzvipatara, hapana chinosanduka. Ukafamba ungava kumapostori, unobatwa kunzi pane mweya wetsvina, asi rimwe dare inotadza kusudurudza. Ungangozvinzwa asi haukwanisi kuzokubatsira. Izvozvo ndinosududza mweya iyoyo. Ndino akandotaura naye ndeidzingidza. Mabva mataura imwe nyaya yekuhakira zvinenge zvakanyatsomira sei? Munhu anohakira sei? Ndinoedza kudana mhepo yaari kukanganisa upenyu hwako, ndotaura nayo, ndonzwa mhaka iripo, ndoisudurudza. Zvakafanana nengozi kuti tingangotaura kuti mune ngozi mumusha menyu, asi chirege chiripo ndeyekuti ndokwanisa kuti ndidane mhepo yengozi iri mumusha menyu, ndokurukura nayo, ndonzwa kuti yakaparwa sei, zvakafamba sei, ndokuti tikwanise kuendera nedarero. Saka kana muchidana mweya wengozi kudaro, zvinenge zvaakuda kuti munodana sei? Unouya pamunhu wacho amuri kurapa? Mweya unoya pamunhu aundane nchidetsera, ndo paunouya. Indotaura nawo. Ndoda kuti munyatsotsanangura ipapo mati, saka kana ari iye munhu ari kuzohakira, zvinoreva kuti paanouya kuzorapwa anofanira kunge aine mumwe munhu here wokuti agozonzwa futi matara acho kuti akamira sei? Izvo zvinenge zvakatonaka, ngekuti iye munhu ahakira uyo haana zvaanenge achaziva. Ini ndinoenda kutozomunondedzera kuti ninge unomuziva here, ko ninge unomuziva here, ndabuda achitaura zvakati pauri. Saka anomwewo ukama ndiye anenge ari chapupu. Ndiye anenge achiziva kuti munhu ari kuita zvakashata pane uyu ndinhingi. Saka kazhinji kacho toti isusu munhu, inini toti ndiri kuroyiwa, kuti ndizive muroyi wangu munondiudza here ipapo kana munongoita izvo zvekuhakirisa? Pane umwe urwere kazhinji kana wangopinda riri dare, handikwanisi kukuudza kuti uri kuroyiwa nanini, nokuti hazvizvo zvinokuporesa. Ini chane ndakuita ndinoona kuti mhepo iyi ari kuroyiwa angava mai, angava baba, angava baba mukuru, handipo pakuti ndiparadzanisa vanhu paukama hwavo. Ini chiripo ndechekuti
ndinovharira mupwere anenge aya mudare mangu ndivanongoisa ruzhowa kuti ava vanenge vachiita zvavanoita vanotadza kusvika ndo zvanoita ivo vari kubata mabasa asakarurama pamupwere uyu vaondanga usudurikawo paari kana pasavhimike sango isingavhimike haurambo uchienda. Soka tingati kune vamwe zvakare vakandibata vachiti tikutsvaga vanosvitsa midzimu. Munokwanisa kusvitsa mudzimu here? Iwayo ndo matara andinoshanda zvakanyanya. Ndonga ndine midzimu yakatowandisa yevamwe vandakasvitsa mudzimu waushanda vari muchipostori vauti taamapostori asi inini ndike ndichimona nezvoti hapana teteguru ningi hapana mbuya ningi ndo akushandiswa pachipostori avo kana aishanda asina izvozvo kuzoti mupostori ane zvaakaromba kana asina dzinza riri kushanda riri paari zvakafanana newechiremba kana usina dzinza rako raushanda naro wakatorombawo. Saka muri kunditaura kuti mapostori anenge aine ana asekuru ari pari? Ndo zvinenge zvitoripo. Hapana munhu anoprofita pasina dzinza riri pari. Ukaona ushanda usina dzinza riri pauri wakazvitsvagira tunhu twako. Iyo inotyisai. Saka ini ndirikwanisa kuenda kunana madzibaba ndichiti ndiri kubatsirwa musvondo ivo vari vechivanhu. Vakanohwanda nechivanhu vaiti vanhu vazhinji vanokumhanyira kwaiti ndo kumachira machena uko. Uyezve vachimhanyira kuti hatibhadharisi asi mabatiro anokwaisiita matara avo unopedzera kutodarika mazai tichichajesu ukaitowada kutaura kuti chamadambudziro wako unza mari yakati haina kuzi kuti mangwana uzoya wakadai mangwana uzoya wakadai uyanekukungeiro izodai ikutsvaga nzira dzokuzodya nadzo inokutaurira naye ipapo nguva iyoyo. Okay, ko vai vanoti tinoda kupfuma tinoda kuromba munovabatsira here? Ukangwa kubata matara iwayo zvotaura kuti iwe urikutonyepera kuti iwe uri chiremba ushanda nedzinza utori muroi wakutonyepera dzinza kuti ndina sekuru ningi pane pasina sekuru aripo ndisekuru wako wakanotsvaga ndovanoita vane mabasa iwayo kwete dzinza rako harishande zvakadaro. Dzinza rekwako rinotofanira kutonunura vanhu vari kutambudzika nematambudziko iwayo ivakaromba ivo kuti ichitobvisa kuti vava vatsvene dzinza rigare zvakanaka. Tozoya pane imwe nhau iri kutaurwa nevanhu yakanyanyisa ndeyekuti vari kubirwa. Imi mune zvamunokwanisa kuitirawo here wazukuru enyu vanenge vabirwa vaya? Kune kubirwa aya matara handibate. Aya handibate. Ko vanenge vachimataura zve tingati munhu anenge achiroyiwa mati ndiwa munokwanisa kunge muchisudurudza? Vane mhepo dzakakurisa mwengozi mwezvikwambo varohwa nezvishiri yese mweya yavanoti yakarema ndo mweya inobata zvakanyanya. Ko munokwanisa kubatsira here vanhu pafoni sezvatinonzwa vamwe vachitaura kuti vanokwanisa kurapa munhu pafoni? Zvinoitika here kwamuri izvozvo kana kuti? Ini handirape munhu pafoni. Ini munhu andouya ndomubetsera. Ko toti vazukuru venyu vari kunana England uko todini kuti vange vachiyamurika? Randinotokwanisa kutoita ndekuti ndototsvagawo ukama hwake ndane nditobata naye. Asi ukama wacho ndo vari kuroya futika? Iye anditotsvaga rakaningirikira kana tobata dare ka iwo wacho ndinoto panoti ukama ndauye iwe ndautanga ndakushanda dare rako iwo ukama uda kuti uzomira sedai wakamira dare reuyo
kutanga ndatokusudurudzo twakuti twaunenge wabata tusakarurama wochenawo wokwanisa kuti ndichifambidzana newe ndo makandichitiwe ukama iwe wacho ukama wacho ukatouya ndakutanga kutoshanda iwe ndozokupa zvinhu zvokuti uve zvinosvika kune ane dambudziko. Aha. Kune varume zvakare vanoti pavanosangana nemadzimai avo pachisina moto vakuita kunge vakarara hanzvadzi nehanzvadzi, munokwanisa kuvabatsira here? Matara iwo ndinobata, nekumadzimai vane majeko ndinobata, embereko ndinobata. Ndinorangarira zvakare vamwe vakandibata vachibvunza nawe kuti uri murume, vamwe nhengo dzavo idiki, unokwanisa kuvayamura here kuti dzinge dzichikura vanga vachiita basa ravanoda? Izvo nhengo dzemunhu kana atokura haina mabatsirwo aichaitwa, vanogadzirwa achiri vaduku. Kana atokura unenge wakudyirwa mari uchinzi ndinobata dare iroro pasina chiri kubatwa, iwe ndiwautoparadzirwa pfuma. Saka tingati munoona riri dambudziko risagadzirike here? Aiwa, izvo hazvichaita izvo. Okay. Ko zviya zvekuti kunonzi kugadzira musha, chipo chinenge chimbonyatsogadzirwa? Chinoitika ndechekuti muukama kana kuti vatorwa vanenge vane zvavanenge vakanosvikoisa pamusha apo, kuti mukafamba munonzwa kunzi pamusha penyu hapana kumira zvakanaka, pane zvakachererwapo zvakazodai, inizvo ndinobata. Asi kana kunzi hanzi pane zvinhu makufamba kwanzi kune zvinhu, ini handinokwanisa kubata zvinhu. Chandinoita ndinotongonoisawo mhiko dzekuparadza mbambo dzemuengedzeni dzakaiswa ipapo, kwete kuti uchazonotora piki nefoshoro ndiite cherai apa tibvise zvinhu zvacho, handidaro. Saka munombopota muchienda kumisha yakasiyana siyana muchinobatsira vanhu? Hongu. Hapana here zvimwe zvokuti maenda kumusha munopedzisira imimi vacho makuda kupazwa, makuda kurwiswa imimi wacho? Handisati ndasangana nedambudziko iroro. Ndokuti chandinoita ndisati ndaendako, ivo vemhuri vacho vauya kuti musha wauda kugadzira, nezvandinoita ndataura navo ndavati aiwa chiendai munodai vonondiitira izvozvo, ndinovapa mishonga yekunomwa yakufumura zvakaiswa ipapo. Saka pandinoenda pane kudzikisirwa kwesimba, imba ndosvikomwayawo tochiisa mhiko dzedu. Right. Kune vari kuti vari kutsvaga mabasa, munokwanisa kuyamura here? Vari kutsvaga mabasa vagara kunana China uko Europe, mabasa asi kumuka, munokwanisa kuvabatsira here vazukuru venyu? Tokwanisa kubetsera. Ndokuti chiripo chete munyama unenge uripo chete ndonongosuduridzwa chambwa. Vamwe vazukuru venyu zvakare vari kutaura kuti dzimba dzaramba kumira, vari kurambwa, vamwe havasi kuroorwa, vari kungoshandiswa nevarume vachienda. Munokwanisa here kunge muchiita kuti vave nedzimba dzavo? Zvinokwanisika. Ndo chinoitika kazhinji kuti imba iparare, pane pononzverwa kuona kuti makandei kuti imba iparare, ponotsvagwa panoonekwa kuti pane mhepo isakarurama yasumudzwa, ndo mhepo iyo ndonotaramudzwa, imba yomira zvakanaka. Zvimwe ite zvinoasikana vada kuroorwa, anenge ane jambwa raanenge anaro, ndonosudurudzwa. Kana akaberekeswa, kana achikagadzikwa, pane umwe anonzi mukadzi wechikwambo, chinosudurudzwa munhu upinda mumba.
dambudziko rimwe rinogara richitaurwa nevanhu kuti hama dzavo dzinenge dzapondwa, mumwe kuroyiwa chaiko, opedzisira afa. Vamwe vanofa nenzira dzakasiyana siyana. Pane zvingaitwa here kuti munhu ange achidzokera kune vakamuuraya varwisana? Zvinoitika, ndochinoitika kazhinji. Munhu kana achinge aziva kuti apara mhaka, anobva atsvaga mishonga yekuti azvidzivirire kuti uyo akaponda asatarisane naye. Kana akunodzoka mwe anopedzisira akutarisana nemhuri dzake, oita kunge akaurayiwa mumhuri. Angava mukadzi, murume akaurayiwa, vanosandurudza mukadzi ndiye uchitambura, oita kunge ndiye akauraya murume wake. Saka matare iwaya anomudzwa munhu ozi akamuuraya, vanomutsiridzwa neivavo achiziva kuti ndakapondwa apa, unorwisana neikoko kusvikira matare iwaya afambiswa. Asi chii chingaitike kune wacho kana munhu atanga kurwiswa? Chii chingaitike kune munhu akapara mhosva? Chinoitika ndeyototi mweya womufuyo ndoni kwakubuda mudzinza ravo. Saka kana wakunonetsa, vacharifambira darero kuti vakwanise kuzoripa. Kana vasina kuzodzoka kuzoripa, vanoperawo nekufa. Ndezvipi zvekupedzisira zvatingati mungade kuziisa mhuri yeZimbabwe yakatarisa panguva ino pamusoro pekubatsira kwenyu? Ini pane zvimwe zvakawanda zvatisina kukwanisa kunge ndichitaura, dzimhosva dzatisina kutaura pari nhasi uno, asi kana munhu andibata ndokwanisa kumuudza kuti aiwa izvi ndobatsira, izvi aiwa handibatsire, asi matare makuru mazhinji ese ndinobata nawo. Ndichida promotion kubasa kwangu ndinodii? Chinoitika papromotion handiti chipo chako chinechi unacho, chokuti unenge unacho, chiri kutaridza kuti upromotwe iwe, kudzidziswa nevamwe nemakwenzi, tokusududza jambwa iroro, wosumudzirwa pabasa rako. Asi kana taakuti iwe nechipo icho chahauna, taakuita chokutsvagiridza, tautokuremedza, kuti chipo icho chahauna, waakuromba. Handiti. Saka panhau tingati mabatsira munoita imimi haana chekuita nezverevenge kunyanya? Ini pamakwenzi angu ndinobetsera ndisina kutarisira zverevenge, asi munhu andabetsera kana uyo anga achiita zvakada kuramba achisumudzira, izvi zvake ndo zvinomudzokera. Kwete kuti wandabatsira kana pane zvazoitika kuna anga achimushereketera, kana akafamba unzi aiwa zvabva kuna nini, achifamba kutaurwa aiwa watumira zvinhu zvako usina mhaka, ndo zvakudzokera. Iri wazvibaya wega. Ndinovimba kuti madzidza zvakawanda zvikuru kubva pane zvatakupakurira isvondo rino. Ndinovimba madzidza zvikuru kune vanoda kubatsirwa tibate ipa nhamba dzamunoona idzo. Manhamba edu hatipe mahara, tinobhadharisa. Vari muno muZimbabwe 100 bond, vari kuSouth Africa 100 rand, vamwewo $5. Mari yatinoda iyi ndiyo yatinobhadharisawo matoll gates, kutenga mafuta emota, kupa vanobata kamera nevanoedita, uyewo kushandisa intaneti nezvimwewo zvakawanda-wanda. Vamwe vanoti tiri kubhadharisa nhamba. Kwete, maservices amuri kubhadhara kubva kwatiri. Kubva kwandiri Talent Banguri naAndrew Neshamba, uyewo necrew behind the scene, tinoti muve neChristmas negoredzva rinofadza. True Mass Media, taking you to another level. Yeah!